The second coming of Christ iprogram yakanangana nekudzoka kwaJesu Kristu. Idi Jesus is coming again. Asi mukati meBible zvinoita sekunge paachauya tinenge tisiri kumachechi, tinenge tiri kudzimba, kumabasa, kuminda nekumwe kwakadaro. Muprogramu inoyi ndina mukoma Gift Rodzi tati timboteera kudzimba kwatinoswera. Ichokwadi chiri kutaurwa naCaston Beterai. Jesu haazouyi tiri kuchechi kana panzvimbo dzekunamatira. Achauya tiri kwatinoswera kwakasiyana siyana. Ikoko kwacho kwatinoraramira. Kungaa kumabasa, kuzvikoro, kudzimba. Ndosaka tati muchirongwa chinechi titenderei timbozotandarira ikoko kwamunoswera, kwamunoraramira. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kutiisira musign language. Mukoma Gift Rodzi, mufundisi Gift Rodzi, kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Mazuvano tiri kuwirirana mukoma mustudio. Hapana patiri kumbomarana zviri kufamba zvakanaka. Tauya kumaraini zvakare nechidzidzo chinoti upenyu huri kunetsa part 3. Pane vhesi ratiri kuwanzotanga naro riri kuna Luke 21. Verse 25. Verengerai vateereri. Zviratidzo zvichavepo pazuva napamwedzi napanyeredzi napanyika urombo hwavanhu vachikanganiswa nokutinhira kwegungwa namafungu. Vanhu vachapera nokutya nokutarira zvinowira nyika. Saka takatarisa kudzoka kwaKristu kwapedyo. Urombo hwevanhu panyika huchawedzera. Natural disasters anowedzeresa futi urombo acharamba aripo. Madrought, famine, earthquake, cyclone, hurricane, floods zvicharamba zvichiwedzera ende zvinoramba zvichiita kuti urombo hunyanye. Saka Bhaibheri pariri kuti urombo hunenge huripo harisi kutarisira mukoma Rodzi kuti tibva taresigna. Ameno kuti muri kundinzwa here kuti obva ungoti ndo zvazviri usina chaunoita kuzvigadzirisa. Saka pari kunzi urombo huchanyanya mukoma. Kana tiri kutauni zvinhu zvinoshandiswa kumezha urombo vanotaura mavara akaita sekuti unemployment. Makamborinzwa here vara iroro? Kushayiwa mabasa. Vanotaura vachitaura futi pane zvavanozoti ana GDP vanoita zveeconomy kuti mari iri kumboenda nemunhu kumba marii vachimezha vachidaro. Saka upenyu paunenge huchinetsa kureva kuti kazhinji unemployment rate inenge iri high. Tiri kuti unemployment rate kushayikwa kwemabasa, kusavepo kwemabasa. Very good. Saka kusina mabasa Mwari ari kuti kudii? Toda kumbodzoka mumakore atiri. Kare vanhu vairarama nekunovhima vocollecta mafruits, ainzi hunting and gathering. Vongozvigarira kumamisha. But upenyu hwati chinjei mukoma. Kwane mafactory, makambani, mabusiness. But question iri kubva yauya pari kunetsa upenyu ndeyekuti hakuna employment. Saka toda kumbofamba nearea yekuti munyika isina employment Mwari vari kuti kudii? Nekuti zvinhu izvi zvichawedzera mumazuva ekupedzisira. Yes. Asi Mwari vakagara vaine marongero avakaita ekuti tikadzokera mushoko muri kuti imimi vanhu vanogona kutogaidwa kuti kana mabasa achishayikwa munorarama sei muri vana vaMwari. Exactly. Matthew 20 verse 1 to 7. Matthew chapter 20 pavhesi ya1. Nokuti usho hwokudenga hwakafanana nomwene weimba akabuda mangwanani kundotsvakira munda wake wemizambiringa vabati. Wakati atenderana navabati kuvapa denari pazuva, akavatuma kumunda wake wemizambiringa. Akabuda nenguva inenge yechitatu, akaona vamwe vamire padare vasingabati. Akati kwavari, endai imiwo mumunda wemizambiringa ndigokupai zvakafanira. Vakaenda. Akabudazve nenguva inenge yechitanhatu neyepfumbamwe, akadarozve. Akabuda nenguva inenge ye11, akawana vamwe vamire. Akati kwavari, makamirireiko pano zuva rose musingabati? Vakati kwaari, nokuti hapana munhu wakati pabasa. Akati kwavari, endai nemiwo mumunda wemizambiringa. Right.
Pfungwa yatiri kuda mukoma hatinei nezviri kurehwa mufananidzo uyu. Tiri kuda mubvunzo uri kubvunzwa vanhu nemuridzi aive nemunda uyu paaitsvaga vashandi vemupurazi make. Right. Hanzi akaenda ndobva aenda pagrowth point ndobva ona vafana vakangomira varipo zvikanzi vafana endai kumunda uko munoita mari chomunoshanda. Hanzi but aona time payave nebasa rinoda kuitwa mupurazi harisi kupera. Hanzi akabva adzoka futi netractor netrailer pamagrosa kutsvaga vamwe vashandi. Zvikanzi kwemimi makamirire panapa. Zvikanzi mudhara hakuna mabasa tirongoswera tichidzingaira pano. Zvikanzi pindaimo. Pfungwa yatiri kuda bedza apa ndeyekuti paari kuti makamirirei musingashandi. Kweseni iyoyo ndoapo toda kungotora kweseni iyoyo ndo yatiri kuda kuti inzwai vaning'ina kumaraini. Makamirirei anasisi, makamirirei musingashande, vana baba makamirirei musingashande, ndo yatiri bedzi pairi. Ivo vari kugati hakuna mabasa. Vari kutopindura sezvaita saka tati tinoda kuti tibatsirane manje kuti kana kusina mabasa ndizve. Inzwai pana Madzimambo echipiri chapter 6 verse 3 na4. 2 Madzimambo 6 pavhesi ya3. Zvino mumwe akati, tinokumbira kuti imi mutende kuendawo nevaranda venyu. Akapindura akati, ndichaenda. Naizvozvo akaenda navo. Vakati vasvika kwaJorodhani vakatema matanda. Nyaya iri kuitika apa ndiElisha. Right. Angaenda pachikoro chevaprofita. Ndo pane mastudents ari kuti tokumbira kuti tiende kuna Jordan tinotemba mapango tiaite timba tigone kuwedzera madhomu mahostere ekugara. But pfungwa yandiri kuda mukoma ndeyekuti zvikoro zvevaprofita mubhaibheri zvakatangwa naSamuel paidzidziswa vana maacademics, kudzidza zvinhu maths nanasainzi. Right. Vaidzidziswa kugarisana munharaunda zvesocial. Vaidzidziswa kuchengetedza nharaunda, environment. Vodzidziswa mascriptures, shoko. Vodzidziswa poetry and music, kuimba kwakanaka kunodiwa. Vodzidziswa administration, utungamiriri. Vodzidziswa majudiciary acts, zvemitemo kuenzanisa patadzirano. Vodzidziswa mabasa emaoko. Alright. So it was holistic education yaitichwa sons of the prophets. Vaitichwa zvese zvinechekuita chikoro chaitichwa vanhu kushopera. Ivo arabedzere kunzi schools of the prophets, but vaitichwa zvese zvinekushopera. Vaitichwa zvese zvinechekuita nekugara kwemunhu. Saka ndo pavari kutika tiri pachikoro hatina madhomu. Dai vari vanhasi vaibva vati ngatiwedzerei fees mutivakire madhomu. Because vanhu vaitichwa mabasa emaoko vega vakatoti no izvi togona kuita tega izvi tikatovaka madhomu. Ndoda kuti mubate chinhu ichi mukoma muteerere. Education yaitichwa vanhu munguva dzebhaibheri naMwari yaibata ma-H matatu. H wepaalphabet kuti A, B, C, D, E, F, G, H. Yaibata ma-H matatu mukoma. Ndoda kuti muite kuti vateereri vabate. H wekutanga imirira head. Zviri kupinda mumusoro. Ndo zviri maacademics. Maths, science, geography nezvakadaro. H wechipiri aibata heart. Moyo. Ngave mwana anoziva Mwari. Ane unhu hwakanaka. Yes. H wechitatu aibata hand. Kubata nemaoko kushanda. Nzokorora mukoma. Saka muri kuti mimi ma-H matatu. H muri muchirungu. Head. Right. Ndo zvaari kudzidza zvinopinda mumusoro. Right. Koita heart. Yes. Moyo unofanira kugadzirika kuva nemoyo wakanaka. Good. Koita hand. Mabasa emaoko. Very good. Education iyoyo tikadzokera pairi kumanharaunda kwedu. Umwe urombo nekunetseka kwatiri kuita neupenyu kunoita nani. Okay. Kubirana kunotapudzika munhu akatrainwa hati. Hapana utsotsi. Zvinoraramisa zvekudya zvinowanika munhu akatrainwa hand ari kushanda. Kana aida basa remuofisi nekugona kunyatsoona kuti zviri kufamba sei, head inenge yatrainwa futi. Zvese zvichitrainwa ka nyika yanhasi iri kuita kunge yakazongomhanya nehead.
kuti mwana anenge achiziva metsi, ane pfungwa dzakatesva stereki kumetsi. Ruoko haruzive, kudhiga gadha agone, kupfura dema agone. Unoziva kuti unosvika pambaka pane mwana ane dhigiri asi hapana hagone kuita muhombo womuriwo. Zvekuti muriwo ndewekuti unotoona akabata kabhanduru kanosiririsa kana mashizha anoverengeka ivo vari 5 ari kubva napo pamusika ke5 asi anenge aine dhigiri. Reason ndeyekuti nyika yanhasi iri kunyanya kutraina head. Pfungwa dzakatesva stereki. ane makombiyuta zvokuti anogona kukupindira Makombiyuta neprogramming nechi anenge achigona stereki. But haatogone kungokugadzirira compost yekuti mugone kuzoisa manyowa mumuriwo. Ari kutomirira mari kuti mutenge fertilizer. chiri kubika sadza chaiko. Handi mukuzviona mai. Saka ndoda kuti tingoona mbichana mukoma. Muone vamwe vanhu vangu vakatesva pfungwa. But Mwari akazova kuti havashandike navo kusvika vaakugona mabasa emaoko. Indai pana mabasa 7 verse 22 tione pana Mozisi. Mozisi akadzidziswa uchenjeri hwose hwavaIjipita, akava nesimba pamashoko napamabasa ake. Handi mukuzvionaka, aigona kutaura maspeech aya, aigona zvinoda kuwekwa izvi. But Mwari akazoita kuti afudze makwai kwe40 years. Chaida kubatsirwa hapo manje ruoko. Kunzi zvemuofisi Mozisi unogona. Tikakupa speech kuti utaure vanhu vari parari unogona. But Mwari aiziva kuti munhu unenge usati wakwana. Because company yauri kugona basa remuofisi ikafuma yabhuroka yatsva. Saka akanzimboita 40 years ndikudzidzise mabasa emaoko. Ari kumamisha. Kumamisha. Inzwai pana mabasa 18 verse ya 3. Zvino zvakanga ane basa rimwe navo, akagara navo vachibata nokuti basa ravo raiva rokuita matende. Ndipo uyu. Po basa rake raive mukoma. Rekuchikoro. Poro vanotaura vanoti raiva gwetaka. Kwete diki. Gweta guru. But muri kuona here kuti muupenyu hwemumaraini aisona matende. Ibasa rinoda maoko iri. Saka inzwai tisatanzwa rumbo titsimbidzire pfungwa iyi. Panoda kuti mwana kana kuti tese tiri kumaraini titesve pfungwa, mwoyo yedu itye Mwari, maoko agone mabasa emaoko. Head, heart, hand. Ndichakubvunzai panopera chidzidzo maH matatu iwaya. Regai timbonzwa rwiyo. Su Cristo
iwe namata saura naye Jesu Kristu iye obata ruoko ano kusimbisa okupa jemwe ya mnyarazi iwe namata saura naye Jesu Kristu muze chinonetsa zvese iye obata ruoko ano kusimbisa okupa jemwe ya mnyaradzi iye muponesi mubatsiriri ane iye muponesi mubatsiri ane iye muponesi murapizve ane tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu upenyu huri kunetsa part 3 mukoma tataura ma-h matatu atiri kuti kukura kwemwana kuti tisazoite dambudziko rekuti munhu anenge achingoramba achiti hakuna mabasa unemployment iri hai hakuna ari kutipa employment tati education yakakwana yaiitwa naMwari inoinvolva ma-h matatu ataurei ndoda kuti vateereri vaabate h wekutanga head musoro kuti vanhu ngavadzidziswe information ichipinda mumusoro right ndo zviri academic h wechipiri moyo moyo unoda kugadzirisiwa ndo panoshandawo vhangera kuti vanhu vave neunhu vave nemoyo yakanaka right h wechitatu are hand mabasa emaoko right. Tikaita nharaunda iri kuadresa zvinhu 3 izvozvo muchaona kuti zvinofamba zvinokamura nhamo macivic leaders nemaheads of families vakakoshesa ma-h atiri kutaura yamgoma vakanzwa chidzidzo chinechi uri civic leader ungave sabhuku woona kuti muvhillaji mako vanhu vari kuita mabasa emaoko right vanhu vari kutraina mwoyo yavo kutya Mwari vhangeri muri kuri panzvimbo yaro womeka sure kuti vanhu vese munharaunda mako vari kuendesa vana kuchikoro izvozvo wagadzirisa village right ndoda kuti muone Jesu pachake pana Marko 6:3 kouya hazi muvezi here mwanakomana waMaria nomukoma waJakobho naJose naJudha naSimeoni nehanzvadzi dzake hadzisi pakati pedu here vakagumburwa naye. Jesus was a carpenter ngoma aitoveza carpenter dai ari nhasi kutoveza mapushing tray nezvituru zvekugara zviya wototengesa woveza majoki wototengesa wana mari but ko baba wake Joseph vaitei vakamurera basa rawo ngari carpenter. Very good mataura chinhu chakakosha ngoma kuti muzano raMwari inzwa muteereri Mwari anga akaita kuti Tombuti washayirwa mukana wekuenda kucollege to a technical college inodzidzisa mabasa emaoko Mwari anga akatraina kuti basa riri kuitwa nababa wako urifarire udzidze pariri kuitira kuti zvimwe zvikada kuzonetsa unowana pekutangira because una ticha kare wauri kugara naye mumba saka muri kuona Jesu aive carpenter nekuti baba vaive carpenter but nguma unozoti vanhu
vanhu vanotovenga zviri kuitwa nababa nekuda kwekuomba kurwadza. Unonzwa akuhwanda nevari kuti it's not my passion. Because chaari kuzeza ka ari kuzwa kuti basa rababa nderehendi. Iye yaari kuda kuti passion ndeyemumusoro chete. Saka anonzvenga manje yeti handizvo inzwai mabasa aiveko mukoma Amos 7:14. Ipapo Amos akapindura akati kuna Amaziya, ini ndakanga ndisiri muprofita, ndakanga ndisiri mwanakomana womuprofita, asi ndakanga ndiri mufudzi nomurimi wemionde. Saka Amos ukaiverenga zvakanaka inoburitsa kuti Amos asati adedzwa kuva muprofita waMwari muparidzi, aitongoita iro basa rekuti agone kungorarama mukoma. Aifudza pamwe chete nekuunganidza maonde ototengesa. Kuunganidza maonde musango ndo aiwanikwa kuPalestine. Ndokwaine makwai aifudza makwai. Saka pari kubuda pfungwa yekuti hatidi munhu anozonzi kweiwo wakamirirei pano usingashande oti hakuna employment. Chidzidzo chatiri kuwana pa ndechemukoma, unotarisa nharaunda yaunogara, hapana here zvirimo, uona kuti hapana here zvirimo zvinogona kuita ndirarame. Because Mwari ka sorry kushandisa vari kuti haazi benzi. Mwari ndikushandoti akarongeka. Mwari akarongeka zvakadaro zvekuti haangakugarisei kusingararamike. Ndopfungwa yandiroda kuti ibude iyoyo. Unoziva wandirangaridze nyaya takambokurukura yaHaga naIshmaeri. Yes. Kuti Ishmaeri musango maaigara mudesert akapedzera akugona kupfura mhuka. Endogona mhuka mudesert inopfura ka1 pamwedzi kuti uione. Saka Ishmaeri akaadapta zvekuti ave marksman. Ndosaka chinzi anga amupfura. Unenge marksman ka kuziva kuti ukapfura haupotse ndopane miu. Saka kana iri nhoro handiti ukaipfura inogona kubayiwa yoenda nemuseve. Alright. Unoiruza. Saka umarksman zvauri kureva mukomaka uri kureva kuti pawambopotsera museve woendwa nawo morara nenzara, unogara pasi wofunga kuti but chii chandaifanira kuita because nhoro yakakura. Next time unobva kuti saka pamuseve wangu ndoda kuisa to poison. Kuti ikangobayiwa zvekuti museve upinde muropa bedzi, kapoison kanoidonedza. Muri kuona here kakuadapta kawakuita. Because unenge watoona kuti tinofa nenzara. Saka Mwari muzano rake tiri kumaraini pane zviriko zvekuti akatibatsira nekuvhurika pfungwa tinorarama mukoma. Pavadzidzi vaJesu mukoma muri kumboona here kuti Judhasi ndiye akatengesa Jesu. Imi ndozvamakadzidza Bhaibheri. Mukazonotarisa pavadzidzi vamwe vese ndiye ega anga ari ngori yenaacademic. Judhasi anzi anga akafunda, anga asina remaoko. Aingova nemacertificate, aingova nemacertificate, but hakuna chaigonekwa chebasa remaoko. Saka vamwe vaya vairaura vaya. Saka Judhasi chakaita kuti atengese Jesu mukoma chimwe chacho akanyatsoona kuti uyu muchinda uyu zvanyandurana nevaFarisi, ministry yake haisi kuzolasta iyi, ende ndikaita zvekuseka ministry inobloka ndinobuda ndisina chinhu. Chinhu chedu ichi chakutonoparara ichi because kunetsana kwavari kuita nevapurisita manje chiministry chedu chiri kuvhara, ende chikavhara ndotangira papi. Saka muchinzwa kuti pazvakaita kunge zvavharika ana Peter wakadzokera kuhoyo vevi nemabasa avo emaoko. But iye manje akatoona kuti ndofanira kubuda nesomething. Saka urikuona kuti mararamiro atiri kuitaka vafana anenge achifunga ndotora sei mari muhomwe yemunhu. Exactly. Kwete zvemaoko. Because ende zvabva zvasangana kuti maoko hapana, mwoyo wacho hauzive mari. Anoitira umwe munhu utsinye kungoti handitore mari kwaari. Saka inzwai vateereri, kunharaunda kwatiri kune kumwe kwekuti magwavha anomera ega musango, mabhanana anomera ega musango, masawa anomera ega, mazhanja anomera ega, hute dzinomera dzega kurwizi. Mwari akadhizaina inewe yekuti ukanyatsa kufungisisa kuchikoro enda be an academic heading aitrain, but panoda rimwe basa remaoko rekuti tisazocheme tichiti hakuna employment.
amenoti uchapfuura napere pekuti- pari pamwe pekuti iwo wabva kumba urutoziva ndiri kuenda kubhuruwayo yes ende urutoziva kuti mabhasi anomira pabhastope asi panotiita umwe munhu anouya ipapo amenoti anenge astadhawo here kuti ndo zviri munharaunda zvekuti iye chake arikuda kukupinza mubhazi rauri kuziya iwewe hatiri kuzona chiri kukonzera kudaroka hapana iyi pfungwa yatiri kutaura havana kutrainwa imbonzwai vadzidzi vajesu pana luke 5 tangirai pavhesi ya4 wakati apedza kutaura akati kuna simoni pinda kwakadzika mukande utava hwenyu kuti mubate simoni akapindura akati tenzi takatambura usiku hwose tisingabati chinhu asi zvamadaro imi ndichakanda utava vakati vaita izvozvo vakakomba hove zhinji utava hwavo hukabvaruka vakaninira shamwari dzavo mune rimwe igwa kuti vauye kuzovabatsira vakauya vakazadza magwa ose ari maviri batai mapoinza emukoma mukaabata vateereri vanobva vabata vana peter vakararira usiku vasina kubata chinhu kana bucket refish pari kuratidza kuti vaive patient right vaiziziva kuti pfuma iwanikwe overnight usiku hwese pasina chinhu ndo aspect inodiwa number 2 vakanzi najesu kandai kwakadzika kunotyisa iriski munhu ngaave prepared kutora risk mukupadzakada kwakadzika be patient but be prepared kuti zvinogona kuramba enda kune risk ikoko ndo kune hove hakona ngoti competition yacho yanyanya endawo atikuzwa mukoma unoendawo wotraya ndo zvinodiwa maona here kuti hove dzavakabata vakatozopa vamwe mabasa emaoko mukomaka unotorarama nekutozobatsira vamwe unorarama nekubatsira vamwe saka chaita kuti varaure kugariri chavaive nacho igungwa saka senyika yedu inoyi mukoma dai ndaingada kutaura ndaigona kuti vari kune karibhadhem namatai mwari avhure pfungwa raramo yenyu yese iri pamvura iyoyo ikoko very good vari kunowanikwa masau kuchiita mbudzi pamwe hakuite chibage chekurima namata kuna mwari kuti ndibatsirei pambudzi idzi nemasau ndoita sei tirarama vane kunoita madomasi wodaro vane kunoita mabhanana kunoita magwavha mwari anoda kuti tigone mabasa emaoko tisazocheme kuti hakuna employment pari kubuda kama pedzisai mavhesa yamukoma toda kuti tipa vanhu question vaefeso 4 verse 28 wakaba ngaarege kubasva asi zviri nani kuti atambudzike abate nemaoko ake basa rakanaka kuti ave nechaangapa unoshayiwa umbavha unotapudzika mumaraini zvirevo 10 verse ya4 anobata noruoko rusine hanya achava murombo yes asi ruoko rwasina usimbe runopfumisa very good handi tinoshanda varume vaning'ina wangu kumaraini ngatishandei tisiyane neumbavha shuwa kuteedza mombe nembudzi dzevanhu tichiba mumagadheni unoona munhu anofuma akatyodogorirwa chibage chake chese chagreen munhu anongonotyodogora achikanda musaga oenda nacho kumusika ngatishandei nemaoko edu hanzi mwari tinogona kutopfuma even upenyu huri kunetsa chidzidzo chacho chiti upenyu huri kunetsa part 3 question iyi ndoda kuti muanse munotumira pafone number dzatiri kukupai same phone number idzi ndedzekuti mukaisa message pawhatsapp tinokupai link mopinda mumawhatsapp groups anotumirwa zvidzidzo question yacho inoti education yakazara muzano ramwari inoadresa ma-h matatu ma-h matatu acho ndeapi anorevei yabatika kai education yakazara inoadresa ma-h matatu atadzidza ma-h acho matatu ndeapi anorevei phone number dzinoti 0775 909095 0775 909095 kana kuti 0717 091 615 0717 091 615 ngatisanganei zvakare pachirongwa chino the second coming of Christ. mananda andibata
Dimwe dombo ndiwikeje, dimwe otungamirete, tenzini etungamire, se mwana awonyara tabu, ungayara tinyanga, mananda anomunzwa, kanama atinyarara, imwite tenziwe nyanda, tenzini etungamire, aponda yashikanyanda, mananda aondichisa, andichina sororo, dosamira kunemwika, kandinzwe imwimoti, inoku otungamira.